Yeah, a simple question. You want makore mangani? How old are you? It depends nekuti like utori nemakore mangani? Makore anoti nedzendo saka ndidepend kuti ari kuvhunza ndiani. Ndini kutobvunza. Une mangani makore? Iwe ndogona kukudza. Alright, after makore waziva pane chichi. No, nditongoneka simple question kari kutongotire baba. Une makore mangani? Iwe une mangani? Alright, if you were born 6 years ago, iwe une makore mangani izvozvo? 6 years. Wasvi. Iwe une makore mangani? Ndo zvataura pachirongwa here kana pane zvimwe? Tiri kungo tichiri kuenda izisi. But tafunza pamwe chirongwa ndechimwe nyaya yakasiyana naye. Tiri kusvika panyaya yacho. Iwe wangochifunga ndei? Alright, let's say ndine 20 years. Tomboti. Okay. Yeah. Like continue nyaya yangochifunga kuti ndoiri background baby yacho. Kana ngobvunzwa kuti tiri kurarama sei, tiri ameno kana ndaziva tozoita sei. Pamwe ndochezvo nani mugara kana ndobvunzawo kana kuti handina kundinedza here chichi. Okay, chimbondibvunza itu. Ndobvunzami? Yeah. Imi mune makore mangani? Makore ka.